Kazouya zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu kunhai pastor. Tira kupindura zvakare mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu concerning marriage. I think nyaya yemarriage ndagara ndazvitaura kuti pamwe zvese zvatakambodhila nazvo panapa, marriage yabvunzwa zvakanyanya kupfuura zvimwe zvinhu zvose. Marriage, divorce, remarriage, courtship, nyaya idzodzo dzawana a lot of interest, kana dzagenerata a lot of interest kubva kune vakawanda. Mubvunzo uri panapa nyatsoteeresa vakati rebei zvavo uri kuti iyo imhosva here kuti murume kana mukadzi aroorwe zvakare kana varambana nekuda kwezvinonetsa o kana vasina kuita madivorce papers? Imhosva here kuti vanhu vanga vakamboroorana but poita zvinonetsa marriage yavo vorambana, umwe unoroorwa uko kumwe futi umwe unoroorwa kumwe, kana kuti vorambana but vasina kufaila for divorce, vanga vakachata vorambana vasina kufaila for divorce vonoroorwazve. Now ndoda kudaira kuti munhu abvunza uyu achiri mutsva pachirongwa chino. Takambodhila nenyaya idzi mumashure ende dzakareza ma-emotions akakura zvikuru, but again taure ndichiti on this platform we are just helping each other from what the Bible says, basing on what the Bible says. Ndichiri kurangarira the other time pana vakanga vasindisaka ingoni mai white vanoti zvakati. Now this platform we are using the Bible, but regai ndikobatsire vakanga vataura about mai white during that other time. Vanhu vanomhanya kutaura mai white what she says about divorce and remarriage, but havadi kuteerera zvavanotaura uchiri mucourtship. Vanototi iwo kana wakuda kuroora kana waisimbonamata kairi chinamata 4, ende hakuna munhu anozoroora kana kuroorwa nechidhura kana ateerera counsel iyoyo. Iwo uda kuzoteerera counsel yamai white yepadivorce and remarriage, but yekutanga chaiyo yecourtship wakaramba kuiteerera uchiti handivadi mai white and so forth so forth. Saka kana uchida zvamai white tangira kwekutanga wozvibvunza ndakateerera here zvavakadzidzisa about courtship zvandofanira kuita ndichitsvaga wekuroora kana kuroorwa naye. Mukaona wakapotsa, you have no right to court mai white panyaya yedivorce and remarriage. Saka regai ndipasiye ipapo tidzoke pamubvunzo uyu. Ndichatanga naMalachi chapter 2 verse 15 na 16. Inoti iyo but did he not make them one, having a remnant of the spirit? And why one? He seeks godly offspring. Therefore take heed to your spirit, and let no one deal treacherously with the wife of his youth. Hakuna anofana kunyengera mudzimai weujaya hwake. For the Lord God of Israel says that he hates divorce, for it covers one's garment with violence, says the Lord of hosts. Therefore take heed to your spirit that you do not deal treacherously. Pataurwa zvinhu zviri, usanyengera mukadzi woujaya hwako. Kunyengera mukadzi woujaya hwako, it means you are now cheating on her. Waano munhu wawa kuda kunzoko. Zvanzi Mwari anovenga kuramba. Mwari anozviziva kuti cheating in marriage will lead to divorce. So he's saying usanyengera mukadzi woujaya hwako because I hate divorce. Ende kana muchiverenga Bible renyu Matthew chapter 5 muchaona kuti ndopega pakanzi naJesu munhu anogona kuramba umwe mumarriage. Matthew 5 verse 30 na 31. Furthermore, it has been said, whoever divorces his wife, let him give her a certificate of divorce. But I say to you that whoever divorces his wife for any reason except sexual immorality causes her to commit adultery. And whoever marries a woman who is divorced commits adultery. It's as clear as that. Ani anoramba mukadzi wake bedzi kana iri nyaya yeupombwe ari wrong. Saka munhu abvunza mubvunzo ari kuti hanzi kana painewo zvimwe zvanetsa ndinotenderwa here kuramba ndonoroorwa. Hanzi maakutoita upombwe mai, maakuita upombwe baba. Pamunogona bedzi kurambana mumarriage, it is when one has committed adultery. Ndo pari kunzi naMwari munogona kuti handichadi. But look here. Bible riri kubva raisa pachena mukaenda pana Luke 16 verse ya 18 kuti kana wadecide kuramba umwe wako nekuti aita divorce, Mwari anozvitendera. Ndopega Mwari panoti okay fine you can go. Kuti aita divorce, aita adultery, you may decide to divorce, but chii chawakufanira kuita kana kusaita. That Luke chapter 16 andidika verse 18, whoever then divorces his wife and marries another commits adultery. Ndi Jesu ari kutaura. Jesu anoziva kuti panorambwa munhu bedzi ndepaitwa adultery. Saka ani nani anenge aramba munhu nekuti aita adultery onoroora kana kuroorwazve maakuita futi adultery. Ndo yakakuunisa vanhu vakawanda ipa taiverenga vakasvika kuna mai white.
And mai waita wacho pavanotaura about divorce and remarriage, go and read it muchild guidance. Musagumire pamunoda kugumira. Pane 5 conditions avanoisa pazasi. One of those 5 conditions, if you want to remarry after adultery, if you want to remarry, vanoti number 1, as long as you are sure kuti munhu wori kunoroora wacho kana kuti woda kuzoroorwa naye pechi2 haakupinzi futi musame problem. Manje mubvunzo ndokubvunza unozviziva sei kuti haachakuchiti futi. Vanototi kana wada remarriage is only on condition you are very sure hausi kunopinda futi mudambudziko ramboita kuti ubude mune yekutanga. Saka zvibvunze iwewe kuti pari kumhanya kuti hey, my white, are you sure if you want to remarry you are not going to get into the same problem? If you can sincerely say yes, then go ahead. If you are not sure, then stay alone. Zvitaurwa naJesu Kristu panapa. And ndoda kupedzisira namupostori Pauro, 1 Corinthians 7 verse ya 11. 1 Corinthians 7 verse ya 11. Tererai munzwi inoti panapa, but even if she does depart, mukadzi afunga kuenda, let her remain unmarried or be reconciled to her husband. And a husband is not to divorce his wife, but to the rest verse 10. Now to the married I command, not I but the Lord, a wife must not depart from her husband. Ndipo arikutaura musabva. Nyangwe iri adultery Paul arikutoti Mwari arikuti musabva. But if you depart, asi ukati ine handizvigoni zvekuchitwa, remain unmarried or be reconciled to your husband. Ndo yakakuunisa vanhu vakaona patakamboita mumashure. Is the Bible that is saying so. So basically, God does not want people who cheat each other in marriage. Number 2, kana paita cheating in marriage, you may choose to divorce. Number 3, if you choose to divorce, you are choosing to stay alone. Ndo zvitaurwa neBhaibheri. Ndo zvariri kutoreva. Even Ellen White arikuti kana what decided to remarry, make sure these 5 conditions are met. Go and read it in child guidance. And one of those 5 irikuti as long as you are sure hausi kunopinda futi same disappointment yauri kutiza first marriage. Vangani vanogona kuti hongu to that. So dai Mwari akatibatsira, this marriage haasi mahumbwe. This is a serious issue which needs serious prayers, because the devil is attacking my marriages. Satan anoziva kuti kana kumudzimba kusina kumira zvakanaka, hakuna chinamato chinobuda kuchechi, tinenge tichinyepedzera tese. That's why he attacks my marriages. Saka mukangomhanya divorce, muri kutotambira muground raSatan, ari kusekerera ndiSatan. Mukaona marriage yenyu yakusheka, you need to tsanya and to pray seriously. Kwete kungotsanyira bedzi kuti muwane basa. Tsanyirai marriage yenyu mai, tsanyirai marriage yenyu baba, because Satan haasi kuda. Ndosaka Jesu akati ndisati ndauya ndichatanga ndatumira Malakai adzosere moyo muprofita Elia. Kuna Malakai chapter 4 ndichatumira muprofita Elia adzosere moyo yevana kumadzibaba nomoyo yemadzibaba. Akatozviona Mwari kuti marriage dzinenge dzapwanyika, and Jesu haazouyi kusvikira pagadzirisika marriage dzagadzirisika. Ndo message yaElijah to repair broken marriages. Saka imi mukamhanyirira kupwanya michato yenyu, muri kutambira mudandaro raSatan, wamuri kubatsira ndiSatan. You are not helping God at all. Mwari akubatsire. Amen.